Kwekwe Sunday service September. Tinoda osimbaku Tinoda osimbaku rekugona kumutetereza Satani kuti asamire pedyo rekugona kumutetereza Satani kuti asamire pedyo vana baba angarara vana baba muno angarara amunyare ere kuzobirana mambo apo vachene udai amunyare ere kuzomerana mambo apo vachene udai vana mai muno angarara vana baba muno angarara amunyare ere kuzomerana mambo apo vachene udai amunyare
vakomana munohangarare, vakomana munohangarare, hamunyare kuzomerana mambo avo vachene Ngare. Amen. Ndinoda kutenda iye mambo Jesu Kristu watipa mukana kuti tiungane kuona zviso zvakasiyana siyana. Zvimwe takatava nenguva tisingasangani nekuda kweCovid, asi takazosunhurwa. Saka ndinoda kutenda iye Kristu watipa mukana uno wokuti tive tizobatsirana paevhangeri yaJesu Kristu. Amen. Nokuti zvikuru zvinotsvakwa patiri utsvene. Utsvene ndo hunotsvakwa pane mumwe nemumwe. Umwe akati kwai Mwari unoyera mwoyo, vamwe vototi Mwari unoyera mwoyo. Izvo kwanzi Mwari unoweya hana dzedu. Vamwe votomuka kuti Mwari unoyera mwoyo. Mwari unoweya hana dzedu. Hana dzedu umwe noumwe, hana yako ichapepetwa ichionekwa. Muchaiswa pasikeu yekudenga majeneresheni ndozvayo. Muchaiswa pasikeu mumwe nemumwe pane zvaakabata. Saka ndozvatoda kugadzirisa pane ino nguva. Zvatinomurumbidza tichifara tichiridza ngoma. Zvinoda kuitwa navatsvene. Kana utsvene husipo, chero ukaziva zvinonakidza sei, Mwari unoti uri kutamba muchongoyo. Uri pa721 handikuzivi. Wamwe uya wati taiprofita muzita renyu.